Baby. Muka kora chimbonbo kawaringa. Chi. Aiwa chinboka wange ubese. Hayi zvakwana kani. Akawanki te. Kubva makuseni ingori chinboka wani. Ya, izvo munboka wani akawanki. Aiwa indaneta ini. Chinboka wani. Aiwa. Kawanki. Aiwa chimboenda kubawa. Aiwa kubawa ndokwanisa kuenda chinboka wani. Aiwa alright story inika iba bakundinde bondo gwala chinde kubawa chikomplene mno kauzuka mntu asese kuba kumbone chisipo mama ndipo pamba chinboka wani. Kubva makuseni ndozangwa. Ingori chinboka wani. Aiwa chinboka wani ngobese. Aiwa tora idoro renyu fridge mumbomwa. Doro ndora ndirikuramba iroro doro ndora ndirikuramba mfridge kuri kutonhora ndosanduri chinboka wani coffee chinboka wani coffee tarisai pane sugar tarisai 2 kg yese yapera. Ai hazvina basa kachimboni padoro ingori nyaya kuti maswera ipamba chete. Aiwa kuri kutonhora ndipo coffee kawani please ndipo coffee kawani. Aiwa ndaneta ini achimboendai kubva